Nox Chivero ari kuonekwa kunzi panguva inoi aiwa ndiye ari kumirira akaita sageza achitaura aiwa masteps ari kurohwa nemawo veterans anolidwa naBlessed Runers Ugeza aiwa to stop the regime. Aiwa pane zvairi kuita maissues of corruption, maissues of misgovernance. Panapa wabuda kutaura mashoko achiti aiwa pane vakaona vadeployiwa aiwa kuti vatsvake mawhereabouts ageza vauye vachivhenda pese vachitsvaka geza kuti ari pai. Sendapinda mashoko amudanyorwa panapa nevakomana ndobva subscribe like on the bell icon. This video ruri kuenda pa social media ramuri kuona rapusonokom neBBC Zimbabwe ramuri kuona aiwa Nox Chivero wamuri kuona uyo achitaura mashoko ari kunyurwa panapa ari kunzi update from Geza revolution. ED deployed ferrets who were trained from Belarus to hunt Geza. Nox Chivero of Geza revolution ndo mashoko anobuda kutorwa panapa naNox Chivero. Vakomana vari under the revolution yaGeza vari kubuda kutaura mashoko panapa vanhu vasinganyatsotomboziva vasitombori kana confidence nawo, but vakomana confidence vari kuuya panapa vachitaura vachipabhisha vachiti aiwa kune vakomana aiwa vadeployiwa vari kutsvaka Geza panguva inoi, vari kufanira kuti vamutsvake vazive kuti ari kupi, ave accountable for mashoko akataura aiwa ekustopa mutungamiri wenyika aiwa ari kunzi ndo mashoko aiwa ekuincita violence or damage to property. Atokuona kuti kune munhu one ari kutozikanwa Blessed Mhlanga right now is behind the bars nokuda kwekuti aiwa ndiye akacover up that interview. Imbotidza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa tichiona kuti Blessed Runers Ugeza ndiye ari kunzi the man of the match, the man who is making the headlines panguva enoi ari onto hiding. Vanhu vari kumutsvaka, the regime, the ZRP vari kumutsvaka kuti aiwa mukomana ari kupi, ndiye akonzeresa. Imbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, subscribe, like, on the bell icon.